Madokachere mabuja dzauya dzanyasi nhau zuva rochishanu mwedzi waChivabvu. Right, ipapa wamunangarwa wazobvuma manje kuendesiwa kwaagaita kudare noZimbabwe Lawyers for Human Rights kuti vaburitse nyaya dzakabuриtsiwa nouchena commission payakaferefeta kuti nyaya dzevhu dziri kutekaidziwa sei. Nokuti wakaita kuita kuburitsa zvinhu mandiwe, rekai tione wazoti ipapa zvinhu zvonga zviburitsiwe pachena kuti munhu wese akone kuzviona. Tamirira ipapa maziso tatovhura kuti tinyatsa kuverenga tega nemhandiwe kuti ivhu renyika ragotekaidziwa sei, zvinhu zvacho zvakaita kunyangariwa. Rekai tigoramba takaringa kuti zvinopera sei, chedu kuringa tichinyepa. Nyasi K-Change release yatanda basa ipapa yasimudzira nokuburitsawo tamuzembi. Takagokunyepai kuti eokamu dzinenge dzichiziva nadzo mudanga achaburitsiwa hache. Ipapa anenge akunzi kaambofunda abhadharisiwa kwaibhero churu chibodzi chomadhora okuAmerica. Rekai tione kuti zvinopera sei, tichiramba zvedu takaringa kuti zvinogoneka chere kupera. Apawo kwai kunodare rati kunomwa muChina ngaabenutsiwe kunyika kwache nokuti akagaritsa munyika mazuva anopfuura 200 chaiwo ari bemvumo yokugara munyika. Rekai tione mhandiwe kuti zviri kuenda nokupi. Kudzinga mainivhesita rekai tizvione. Tiripo ipapo kwaipo kare kuri kuBulawayo kunzvimbo yoNkulumane kuno mumwe kwaiasungiwa ana makore 24 asungiwa kuti kwai kuno mupwere kacheche chaiko kakaboeka paumba pomuvakidzani wache. Kwaianga akasiya kuti kapfe mhandiwe. Idihwi dai andopa hache wamwe wari kuita kutsvaka wamwe wagoita kumwa guchu nokumwa guchu kuti wamuboye mwana mubodzi iye ari kuitawo kutaya. Dai yawo waita kumurekererawo nokutoti mweya wamupinda musvinuba uyu. Kwaina wiki nerechivayo chiwenga ndibambo wangu. Wamwe wagototi akuziva kuti zvaakupera saka akutogara anhadzirapo kare kuti agopinde kochibata kuti dzvipo kare. Paribari kuziva mhandiwe kuti zviri kumboda kudii. Rekai tirambe takazviringa ipapa nokutoti pano nyaya chaiyo. Agototi kwaidini ndakabvumira chiwenga kutomupa motika mhandiwe maRolls Royce angu kuti kwaini ndakamupa kuti agochatise. Rekai tione kuti zvinopera sei. Apa kuSouth Africa wachiri kundobvunzana nokuti bvunza tese kuti kwai uyu mudhafu uyu anozidumbu uyu mbani uyu anenge aripo munyasi mamunangarwa naiye Ramaphosa pamapikicha ari kuburika. Nanyasi wachindoramba wachibvunza idihwi henokuti zvichapera chere. Ticharamba takaringa zvedu nokuti paribe chizvinhu ipapo. Patiriki china maSouth-PF agototi kwai tiri kuzviziva zvamuri kufungidzira, asi kwai ipapapa iyo kuchinjwa kubumbiro romutemo kuri kutosainiwa manje chaiwo navamunangarwa nokuti dare reparamende aiwa riri kubvuma zvese zvazviri riri kubva randobvuma. Tikati itai henyu tione ndimo wakuru. Tichagoringa ipapa kuti ukuru hwenyuhwo hucharamba huchienda kupi. Idina yawe chedu kuringa basi tinenge tichindonyepana. Gweta rohurumende Virginia Mabhiza agototi wakomana zvamuda kuita izvi kana kuna vanhu vasingade nyaya dzokureketiwa dziri kuburika dzichinzi dare romakurukota amunangarwa rabvumirana, kana paina asingadzidi nyaya idzodzo kwai ibva watekaira hako wobva waramba basa kuti uchazvidaba woenda. Nokutiti dare romakurukota munhu wese anobatiwa nezvinenge zvasungiwa imomo. Rekai tirambe takaringa kuti kureketedza kwawoku kuchapera chere kana kuti kuchapedziwa nei. Chedu tinenge tichindonyepana mhandiwe kana zvaakiitika. Iyo hurumende iri kuramba ichisimbirira pamuromo sopinjisi
kureketa kuno wagoti zvikoro zvinoda kutochinjawo mazita nokutoti mazita aripo haiwa kwai mazita wanhu wekare chero ana Greenview ari kundonzi mazita wanhu wekare, ana kuwadzana mazita ewanhu wekare. Imi rekai tiringe kuona mhanduwe kuti zviri kuperera kupi. Tikundofara kuti tiribe kuona mazita akaita sana Mugabe, ana Munangarwa akawanditsa ipapo pamazita ada kuchinjiwa zvikoro muguta reHarare nedzimwe nzvimbo munyika. Tinoramba takaringa kuti wari kuzvikona chere pokare wachaipedza sei wakasatoendesiwa kumatare kunyanya nonyaya yokurambidza zimuseki iyi. Rekai tirambe takaringa. Wanoringa nezvokutengesiwa kofoja woti IMB wagoti haiwa isusu tamisa kambani yo Country Agro kuti ireke kugotenga foja nokutoti zvairi kuita iri kuita mutsepwede pakutengera varimi foja. Tikaiti zvione mhanduwe kuti zvichabvumika chere kana kuti zvichapera chere zvechokwadi. Kanzuro Chitungwiza yagototi wagari wokuchitungwiza vari kusvika kupera kwemwedzi uno wachibhadhara mari dzakabisiwa zvikamu 30 kubva muzana 30% pachirungu. Wari kukona. Rekai tione kuti zvichaitika chere kuti vanhu wabhadhare wakawanda. Apawo wokambani wokomisheni inoringa nozvo makambani oinsurance wagototi tamisa kambani yoHeritage Life Limited kuti kwaireke kugosenza nokuti iribe kuita zvinhu zvatakaiti igoite kuti irambe ichisenza. Lakson Zembe ari kuti inini ndiri kutotsigira zigi riri rinondoda basi kuti riite zvisvinu, rinondoda basi kwai kuti rigare rakanaka, riribe kuwanziwa, riribe kuvhiringidziwa nevakuru vehurumende. Rekai tione kuti zvichaitika chere kuti rinogara riribe kuvhiringidziwa kana kuti hwii. Ipapa Telecel kambaniyo kwai yagototi pakanyangaritsa chaiko kureketa kuno ino zvikwereti zvega zvega mhanduwe nokutoti pakaita kuoma kwai zvikwereti zvo zviri kusvika mamiliyoni 240 chaiwo, $240 million pachirungu. Pakanyangara. Rekai tirambe tichiona kuti zvinoperera kupi. Zera wendo huno yaita kunyara chaiko, yabva yati aiwa tiri kukwidza papeturu kana dhiziri paribe chiri kuchinja. Dhiziri riri kuramba riri $2.70, peturu $2.70. Rekai tione kuti zviri kuperera kupi chaiko nokuti pano nyaya ipapo. Toringa dziri kuitika pasi rese, kumhanyako pasi rese kuSouth Africa kwai dunhu rodzasi kuAfrica kumadokazuva kuRowestern Cape kwai papapa kuri kuda kuuya mafashamu omvura mhanduwe irida kuuya nosimba. Rekai tione kuti zvinoperera kupi. Tinenge takandoringa. Apawo kwai kuno MP anonzi Fadiel Adams asungiwa nyaya yekuita mutsepwede nokurambidza mutemo kuti urambe uchitekaira zvinhu. Pakanyangaritsa. Iyo South Africa iri kuti tapa varimi wedu mushonga wekudzivirira chirwere chomahwanda unosvika mamiliyoni 2 anochidimbo 2.5 million pachirungu. Kuti makorokoto hwabi edu muri kuzvikona. KuZambia kwaino zeki ikweyo kuZambia tano vanhu vanosvika mamiliyoni 8.7 million varipo mugwaro rowa 40 wendo huno. Rekai tione kuti zvinodini. Iyo Mozambique kwai mutungamiri wayo agoti kuita akatomboka nyai naiye mutungamiri weSouth Africa Ramaphosa zvokutoti vanhu vamwe vanoringa munoziva kawo vanhu vekwedu kwai kukagwa muti kuno kuSouth Africa wokwedu vanobva vati unochikuita noZimbabwe. Ndozviri kuitika. Vamwe vagotoreketa kuti kuenda kwaita Ramaphosa uku nokubenuka kwaaita kuChapo abva auyawo, Duma Boko ari kuuyawo, pano zviri kurongeka. Imi rekai tirambe takaringa. Isu tinodaba zvokureketa makwai toda kuzozvionera. Kumwe kunyadzisana nokumukirana kuri kuitika watungamiri wenyika yeTanzania noKenya vari kuramba vachinangidzirana kwai naiye Suluhu wokuTanzania. Ini ndakanyebiwa kuti kuda kuwakiwa chipepeti chooiri
chinenge chaDangote chiya chiri kuNigeria kwai chakanzi chida kuwakiwapo kare kuTanzania. Ini ndandiri kuda kuzviziva kuti ndozvida kuitika, ndiribe kunyepiwa. Hino kuti wakazvitikaidza sei ipapo zvakaburika nokutoti anga aripo ndosaka tikaitirambe zvedu tichiringa kuona kuti zviri kudini. Iyo bazi rinoringana zveutano pasi rese World Health Organization ragoti hantavirus hede kwai inogona kunge yakandobva kuno mumwe munhu ichienda kune vamwe vanhu. Rekai tione kuti zvinopera sei, ndokutekaira nokutekeshera inoita ikoko. Rekai tirambe takaringa tinonamata kuna Yawe kuti watichengete, nokuti takadaro aiwa kwanyasi tagumira pano. Ndini wenyu Mhandiwe Onhau.